Hakuna wakapikira kupisa ahoyi. Unoramba chingopisa chete kusvika. Hakuna munhu anopisa svikafe. Wiki achapera manje. Ndarambwa nemukadzi wana. Napandia nichengeto. Mutema unoza imba ya Holeten inomira because ruma inongoti uya anoti quiet ke uya kwake vazongosangana paunosangana vavhunzane maquestion. Varongoro free vakadaro. Apostle wakaramba mukadzi in 4 days. 4 days. Mudaro anenge anzwa but pachokwadi ruma ikutora kuti first night yakatorora yacho mukadzi aichwaburwa kusaita saka second day akanobata phone baba mukadzi achigeza kwakuona kuti chiri kuitika arova mukadzi zvibhakera zvibhakera chaicha mukadzi adzosera kumba content chachayo but wangu unopedzera kupenga wamboona Holeten here mudaro tikuti content yembinga prophet ndinazoziva ndakabona pane chinongonzwa favor kumana pane chinongonzwa favor changoti wingididi angokoperwa manotes kuna Japres kuna munhu ane malikes kana macomments kudarika Madam Boss pavakabuda vari pamota vari katetete vakanakusorwa smile hakuna nditsvakire 1 ariko anonzi 4 ayo anonzi zvisiri zvekunyeba that guy ari kumberi vamakandi havazvigone zvinoitwa nawiki neunozereo havazvigone hazviitike zvazvia that guy is the most gifted and talented when it comes to giving. Unozada makandi wane mapastor mangani akawanda handiuza ndakubata papo bata aiwa adarotsvakwa ndiani adaotsvakwa mborowa hapana urowa zvikapera haupose mukadzi womona zvito ndichitobva kuna prophet ndakaenda kuna pro makandi ndaitopinda mubedroom mao makandiwo tichitotaura nyaya ndichitodzidziswa semwana wakunzvera in which I appreciate that was growth pari pane makazondirumanzi akati aiwa ainge siri growth because ndinobata mapoints ndechiteerera nezvaitika kwatiri sevanaka tinofarisa anmona ayo inini unyaya kupera ndoda wazonzwisisa panapa wai mukuti mapera imimi ndarambwa nemukadzi ndainichengeta saasina na senti saka peji iroro richagaina attraction ragaina attraction unotsvaga mabloga ana Zigo ovabhadhara ana Zigo ma50 nema100 ekupota vachiposta tumavidhiyo futi tumwe cheteito ana Zigo saka unotomupa uchipinda mumotikari yekuhaya omudza kuti isa caption yekuti binga isina noise ana Zigo panopera 1 week vachikuposta ana Zigo uchiita sekudaro I can guarantee you that within 2 months unonge uine a minimum of 80,000 followers on social media lokubatikadare ana Zigo. Ladies and gentlemen, we are back again with the Gaffer Prophets. Passion Java. One murume akatipromisa maakwa and they were never delivered. and tisatanga kutaura prophet atanga mambodza muri Zimbabwe kuti chichikuitika pamaakwa edu bosi tanzwa nekusekwa kwata kusekwa nepwere jesu kunze apuna kuzopiwa maakwa promise ndiyarini the last interview yatakaita nemi ndiyarini ndezvare last year pato negore la sangwa sai mama atomera mako sorry zve apa zvinhu zvacho here sorry zve kwete zvekumonyeba baba sorry zve matikashitsa ondaiberewerewero aiwa isusu tiri maprofesi tetakutokuprofita pamweya papa nemakazowana mazikwanta mazowana mazibenzi chiprofite hatida kuita fleets sorry zvenyu ndapera simbo aiwa profeti amuchafota akwa maperero andaita mana andakana sent mutodo mahandouts zvekutonzwisa tsitsi ndapera but amupereka tisati ane maakwa munopera sesa kangwanika 18,000 ndarambwa nemukadzi wana napa ndiyanichengetwa saka dzinotosiririza maina sobvisa magrasi
zvapera. Waona mwana ngabhanga chikwereti. Ona ndatangire baba. Aiwa but ndakakuudze kunotorwa mako. Lashani avhunduke mageto youth mudara. Mimi chingoita mari. Passion enda mushop unotenga no, munongo. No. Asi muzati prophet nemari yava inayo vachida kuti pama ako ifoni kuisikata muvhene pana Lashani. Iona ngonaka straight kukaseo. Inongonaka straight kukaseo. Isitomboenda kuti Lashani is a busy man. Anenge ane zvakawanda zvanenge achironga, anenge achimhanyisa kuti zvifamba sei. Angati interview yakapera tichapfuura nepaPunjab. Angati tipfuura nepo. Kana ariwo mamangotora ndozosara nyibhadharana na paPunjab motors. paPunjab anotengesa kuti maakwe. Handiziye type dzemota. But amshaye hando pandakaitira Madam Boss na maitite. Aiwa hanzi Madam Boss na maitite hanzi hamuna kuvaitira. Saka hanzi chakati. Hanzi haimota dzawo dzamakati mimi ndokupewo 1000. Kuna zvakadaro ndakabhadhara 4 months dzese dziri. Ndakainzwa hanzi vanhu vaitotenga mota dzawo. Ndanokuita nyaya iyoyo. Mari angosend. Ana Madam Boss na maitite vane mari yayo. Maitite vane imba kudima mda. Vane mari ona. Chandoziva kuti maitite vari kuvharisa nezvakaloka mastreets vakabata Nigerian market yese vari one. Zvototi ana maizuka vaya vakavharirwa panze vaya. Vari kupisa. Madam Boss unongosiya anenge wana naWill Smith na Snoop Doggy vari muHollywood. Vari kuBET vachirova mapicture neteam yese vachiloka. Those guys varakidza kuti chicomedian chinoona kusa star. Mama V vanenge vari kuDallas, Texas. Mama V manje vaite zvekuti notsvaga naSnoop Dogg nanani. Vanenge vachingopisa vega paWall Street. Vanozvipisa vega. Tuti Mama V vari kutopisa. Kune two type emaceleb. Pachi. Kune celebre kuti picture yako ite ma-likes unenge wamira naSnoop Dogg. Kweta celebre kuti akamira ega. Mama V wapinda muAmerica. Hakuna munhu ane ma-likes kana ma-comments kudarika Madam Boss. Pavakabuda vari pamota vari katete vakana kusorwa smile. Hakuna. Nditsvagire one. Ariko anonzi 4. Aiwa. Anonzi zvisiri zvokunyeba. Pane munhu akaita ma-likes nemacomments andarika Madam Boss vari one pamota. Vakanasotaka utete vakanasopoza paya. Dai pandiri pamba ine network ka. No, Anita Jackson ane picture ine 400,000 likes. Tobvunza Kunda ichiti manotiziva picture iroro. Kana Madam Boss zvakaita ngani? Right. Zvakaita 2 million likes. Saba mimi nawe kuti inandiziva Madam Boss wakandibloga man. Handiyanyone zvizvo Madam Boss. Makakoba. No, iteam maititi. Maititi na Madam Boss. Yamugona balance is still good. Because vese anopisa. No, inini hai. Vese ane mari. No, ina hangu ndi team maititi andrambe ndowafarira maititi. But Madam Boss kubva wachitanga kuita maworks awo ndika. Kone ndakawawenga. Ndatomba follower. But kubva pawachitanga kuita maworks awo mavideos awo asana mboseka joko rawo kana one. Vanoseka wane mari ndo pane maybe wane mari. Boss bari vari point kutaura iyi. Zemasho. Unoziva boss Madam Boss maitira anoita madhirika. Anadza kuti zvona kana kuchisekesa wane mari zveshuwa. Inini ndakatadza kuseka joko. Inini ndakaseka ewe. Kusiyana kwawo nezachi. Madam Boss vanenge vari Prophet debate enjo. Maititi vanenge vari Pro Makandiwa. Ndokusiyana kwawo vanenge vakaita. Sana Makandiwa share zvekuti atozora kuti team maititi still. Whether we like it or not. Tichazodzoka ikoko but Prophet nyaya yakakosha, nyaya mataura mutange mukuseka zvenyu. Ndo mutochora muita makwesheni. Muchiri pamwe chete nemukadzi wenyu Prophetess Lily Java. Tinosiyanira nezvedu. Hamusi maita nguva yakati rebere muri kuAfrica. Muri kuAfrica. Africa kupi? Kunoko. What do you mean? Zimbabwe ne South Africa. Africa. Saka musi kunifollow pa social media. Anenge ari ma-backdated post. Aiwa, ende pa Instagram yangu every weekend motarisa. Because unoziva power yangu inini maflyera yangu anda kuti mazuva ano ndichaposta ndiri first class kana ndiri mujet. Ndakapfuura level ro. But ndinogona kupinda muAmerica 2 days kana 3 days ndotobuda. Why musiri kugara muAmerica? Shamari yandokurova kunoka yakareba pa. America ndomirira offering kana maseed, nematithe, matarenda. Kuno kuchuna zvimabusiness. South Africa kwete muZimbabwe.
Zimbabwe But- asana kamboita business. imimi kana musiri kunyanya kubatika padhena mupere satani mukana wekuti anogona kuzongopinda. But iwe uri kuti wakarorera. Eh. Uri kuti usvika ufe mukadzi wako achangorwa neurwa. Aya. Ndo zvautobelieve. Chokwadi chatiri kuchidzwa vai. ichokwadi Ndo unotema imba yaHoly 10 inomira because ruma inongoti uyu anoti quiet ke uyu anoti kwake vazongosangana paunosangana vabvunzane maquestion varingoti ofree vakadaro. Ini yangu iri holy manje ine uchechi mukati ndo pazvinosiyana. Mukadzi wangu anotya Mwari. Apedza kutya inini anotya Mwari. pautotora nyaya yaHoly 10 ndatofunga anonzani atipere aiposta mukadzi waHoly 10 shamwari Aada urohwa. achiposta Mukadzi wemunhu aposwa. Kadzi munhu aposa. Aiwa aida urohwa. Aida utsvakwa. Ndiani? Aida utsvakwa mborohwa. atipere Hapana urohwa zvikapera. Hauposte mukadzi wemunhu azviite. Ine kuti ndingomuona semugeto iri but chandakamurespekta pakarora mukadzi uya. You find kuti akawedzera value yake. Integrity yake. abaita ranger Akazvisa palevel repamusoro. I respect him for that. But ukaona munhu akunobata mukadzi wemunhu akurasika. kofoutsa asati arora Ndopi. mumwe mufana anokukwidza Holy Wasiri wedu anosona. Hanzi anosona. Hanzi vosi. Anosona ndi atipere. Ndiye mukuti achada urwa swikapera. Wedu anonzani anosona. anonzi JT. Yeah. Pana Kune JT. vote. Saka vote kuna vote JT. Vote Pana JT. votes JT. Na JT yokusona. Eh. Oewa. Ndamuziya akamborwa remix Fire emoji. Aiwa akaipa mfana. Akaipa. What question are you teaching? Asata. pana udze kurora Agona zvekurora maproblems mudaro. Bosi mfana wewe Auyaziyo unoziya. Aya but. Bible inotaura kuna 1 Corinthians 7 verse 26. Hanzi acharora achasangana nemadambudziko upenyu hwake hwese. fanika usangana na Sparks Baba unzi ndiye murume wangu. Ndiye murume wangu. adenga chiri kune mababy 360 Baba unzi uri mukadzi wacho wenga. Tutara preacher. Unongori munamo baba. Pana video ndakaona kainini ra Apostle Chiwengo achiti panga mira ndikuudze kuti ndokuvhurira vhesi inokurambidza kuramba mukadzi. Nderipi vhesi inokubvumidza kuramba mukadzi. Ndofunga ifunga kuti makaramba nechi namatamba. no vaiprofita kuti That's the information that's not quite. Video yo Hanzi seneme kuti Java ndiyamusa. baitotaura nyaya yeUindia newadwani manje kuna kuti papa iti chii Information yake inokwana. waiti papa panga aramba mukadzi but nda kumuvhurira vhesi yekuti zvoni haufani kuramba aya kwete kuti Ona clip aramba iroro. vaitaura kuti panga akaramba mukadzi like prophet first wife yavo vakarambana nemukadzi wavo handiti saka hanzi ndikuvhurirai vhesi rinokurambidza yorambana nemukadzi Ivhesi rake naMwari vari true. Ndezvake raMwari vari true. Handimurambidzi. aya vhesi inenge rari munhu wese Bhaibheri rine mashoko aMwari kuvana veIsraeri. Koita mashoko aMwari kumarudzi ese kusvika tife. Roita futi mashoko aSatani. Roita mashoko evanhu ana Jobho ana Pauro anani. Mashoko akutaura ndaPauro. Pauro anototi ndikunyora saPauro. Mashoko aya haasi aMwari andikutaura ekuramba mukadzi kana ekudanana nemukadzi. Panoti bishop anofanira kuita mukadzi 1 ari kutaura mashoko ake. so do you mean paya panenge pachinzi munhu anokwanisa kurambira mukadzi wake adultery chete NdiPauro ari kutaura izvozvo kuchechi yake. Idoctrine raPauro kuchechi dzake. Zvafanira paiti vakadzi vasaparidza. Aisati chechi dzese dzemuworld vakadzi vaparidza. Imwe chechi yake paikabvunza akapindura akati hakuna vakadzi hakuna varume because anenge achiadresa problem iri muchechi make mubranch iroro. ko doctrine yenyu imimi Pachi. anhasi tisu vatendi venyu Pachi. inini ndini mudhikoni Pachi. this one ndiasha imi ndimufundisi wedu panhau yedivorce doctrine renyu rinoti chii Ini ndoti mukadzi akanetsa ngasiwa. Murume futi akanetsa ngasiwa. which means maonero enyu panyaya idzi akafanana neaApostle. Vanoti Because apostle vandotaura kuti even sambomire kuti mwedzi upere kana wiki ripere apostle akaramba mukadzi in 4 days 4 days 90 iye mudhara uyo anenge anzwa but pachokwadi ruma ikutaura kuti first night yaakatorora yacho iyo mukadzi aichwaburwa kusaita saka second day akanobata phone baba mukadzi achigeza kwakuona kuti chii chiri kuitika ana arova mukadzi zvibhakera
Domestic. Zvibhakera chaicha mukadzi adzosera kumba. Huh? Baba uchikwaburwa mukadzi waroora nhasi hautsi. Musi wekuroora wacho. Hamagetuti ngasadaro. Hamakete ngasadaro. Wazadzadzadavo kudzara hadzina gotsi unoziva. Saka shatirwa kuti dzidai. Saka dzakashatwa ndinasosaya kuti fesi yacho inonasoita sei baba. Vakadzi vasibomda. Vakadzi vasibomda. Vakadzi havasiboni ukutaurira. Kana uda kungofara muupenyu gara wakasununguka wangogara une rume yangoti mukadzi akachwaburwa life. Ini ndakachwaburwa ndochwaburwa life. Hande ndisingaziye but it's human nature. Zviriko zvesvo zvikaitika zvaitika. But zvinhu zvekuti handingambode kana kushuwira kana kufungira kana kudii but zvikanzoitika ka munhu. But mazuva ano anzwa naMwari ndimi kutochwaburira manje. Kuchwaburira Mwari. Kuchwaburira toona kuchwaburira pachokwadi but kwete wakadzi wevanhu. naMwari muchwaburira chese chinochwaburika. Varipo vamwe vepasera apa njata. Vanhu varambire vanochwabura kana chipuka muke mwenje yeye vanomwamura. Aiwa vataridze kana chigange vanorowa. Aiwa but prophet ndakudzosera pamataura futi nyaya yekuti mugara muri ku-USA. Vanhu vatanza musutopinda mu-USA hanzi mune ma-legal charges akakumirira ikoko zviri muchingotsika FBI inobva kutora imwe mato. Wangu mendikudze inonzi America. America zvinoreva kuti super power. Ukanzi uri kuZimbabwe vanokutora. Eni kwauri vanokutora, that's America. Ukaona nyaya yako yakunzi wakuendwa nema-FBI, ma-CIA, uri kuenda. Hauna kwekuenda ungatozviuraya ndokutopona ungaita. Fanike zvakaita hush puppy. Vanokutora anywhere in the world. Hazviite sikaima muna nyaya. Kubva nchizvarwa handina criminal record. Kubva nchizvarwa my whole life handina criminal anywhere in the world. Oro pana kuna mbeni munhu akakubhana akati mukangopinda muno munhu kuripotera. Power handina rumorizere. Zvakamira sei? Ndongoziva vari kunamatira vanhu vachidona. Mukuru ndini hairoro futi ndinodzinga madhimoni. Ndokunokesa munhu akafa. Ndaenda naprofeti kwaApostle Bija. Kupa nevidhio wakashuta imwe yachiwewe. Where did you shoot? Ndokaiposta. Inini manje zvakaitika paipa manje. Inini manje kona ndisingabhelieve kafuti pazvinhu zvacho. But ndazinogadzira kapaya. Idzweka kuti zvakaitika paipa prophet. Nditaiona ka inini geto ichi ndakati ngeripo yatsoone bona ndisingabhelieve hadi kubhaizai. Apa ndakaona madhimoni achibuda. Aiwa hazvamweya mutsvene munharaunda kakunamatira kuti ufonofe. Inini ndakakesa munhu amawa. But mukona nini? Ndambokesa munhu asendotoya for 2 weeks akazoachumbira rekerera. Tikanamata. Saka makazomudzikisira kuti aende ka1 pawiki. Aiwa ndakazomunamatira. Akatomhanya unoseta ipapo. Aiwa isiye. Ndo vakakesa kuti munhu aende toilet ka1 pawiki. Ai handisikuiziya. Aiwa handisikuiziya. Aizobuda achiti hano mama musi Thursday. Handisikuiziya David. Aiwa ndiselekera kama mtende vakandira noma. Aiwa kila ndirangu aiwa kila ndirangu. Psychology yangu aiwa kila ndirangu aiwa. Aiwa but ini mukona chakanishamisa prophet. I think one destroyed mafanizi kana kuna pamchara papa wofungwa kuti maybe simba hapana. But ini ndakaenda na kuchechi prophet. Iwe ndakazoka ndakaiza ndakaona shoko rakarowa. Ndakati chibaba yacho pachone chine word. Ndakaona pango yepower pakubudiswa madhimoni. Madhimoni achema kababa. Aiwa. Actually tinawo musi wa15 ku all night prayer ya Apostle Bija. Apostle Java ku Grace Center. Ina Apostle Bija mando father vangu kaMzimbabwe. Zvemashua? Unoziya, unoonera pazvinhu zvako. Zvamwari. Do you know kuti chibaba chacho chine 24 points ma-sciences pa A level. Aiwa Apostle Java manje apart futi vane mari kandi vane chikoro chemunhu ane integrity. Men of God avana. Chirungu chacho kuziva. Aiwa anyway wangachitana nawo yekuona prophet utoona chaiko vanorova manonzi ma-chronological prophets avanobva kuna 1920 18th century mukuti chiko vachinonga but zvinozofamba sei kuti munomboti mukaprofita ka tozikuonai makuita maskill ka. That proves that I'm human. People tend to worship prophets and follow prophets and idolize prophets, but the only way I managed people to not see me as God or to worship me was to remain human. Ko chipo achiendere. Chipo ndichangu. Ivi mazuva ndaimukamborasika ndakaramba ndichingoona mweya. Mazuva ndaimbodaidai marara.
Ndaramba ndichingoita zvinhu zvamwari. Chikwabura. Chikubura baba, ndakachikabura. Alright, tichiri pama-Americans. Imimi nemwe mu-American wenyu Temba Gorimbo. Muri kurowana kopo. Oh. I wouldn't say kuti urowana kopo. Ndakonzwa kuti akamondinyora wensava nakuti. Hanzi munorenta imba kumaningi. Kumamisha, kumaplaza, kuMaryland. Nemalambo, hanzi malambo munorenta futi motora mapicture. Hanzi mazuva achabvumidzwe kakurenda saka hamuchakwanisi manje kubhuya. Motanga tita pane munhu atoimara nhasi chibva kuno Nigeria. Anonzi ko ona. Ideni munezera. Yakatoextend right that is recent. Ish video. Zigo pamwatonyo. Video. Andidai. Tichirenderera yawo. Alangongo echiriko. Echiriko. Asa vanongo ichita. Ndikuona ndatotsona ndadzwanya apo ka. Vari kudzana pa screen ndezvawo. Vanozongotumira video. Munobelieve zvamuda kubelieve but ndizvo. Deni ririko. Maden. Ndapera angu but. Yonye kupera iri serious. Last time makaenda kubhora ndaona ka video kenye katenda pa social media chiti mapera. Wapera makaona ka video ka. Zikoona. Ndakaona. Ndikanyarira mukuru wangu chaizvo. Serious? Tiri kunyara baba. Aindomira nemi kanini? Aiwa Zikondi rangu. From long time. No, you would find kuti social media is like a drug. Ukaza control no control. So people would want to push you to ubenze. Unopezera wakudya sipo pa social media. Kada wakunyora neupfu. Something like that. Saka you would find kuti urambo uchingoti ngenge sometimes you have to grow. Iko kubhora mainona Scott 100% you have to support chimudara changu. Hanzi naye Temba Gorimbo futi. Iwe pasho ndakakuona iwe unenge uchingoti kuna Scott ndiwe zero mari yangu yashota. Oh. I didn't know that. But the question is kuti zvari kutaura question yekuti mufesi wenyu zvaanenge achitaura anenge achizviona kupi. Like inini ndaona naScott on daily basis. We are always together, or maybe all the weekends, most of the weekends and stuff, apart from kubhora patetiiri and stuff. Iye atombomuzere anenge ari papi. Ndakambomuona ka1 kwaScott kwacho achikumbira mari ko. Vangokumbirawo picture. Pandatotorawo na picture. I think akapostawo page kwake and stuff. That was 3 years ago, 3-4 years ago. Anenge achitika ndakudhila nembinga chaidzo ana Dwayne Johnson, ana The Rock, vanobva ngoni padeni muStates. Saka kana kanzi apema ndita vapiwo. Zvekuzoti passion anogara kupi, anodriver chii, anokama upi naScott, anenge auzirawo. Iye anoti amasekos arimo. Kuti hanzi pandailinka naScott ndaingoona Prophet wachingosenda mameseji. Chiti ndipo 5,000 mari yangu yashota. Hamana 5,000. Iwe uzabhache ndiri mari. Iguchi salon. Runway. Ndiri mari. $72,000. Watch in 350,000. Dokumra 5,000. Aba ana sobata. Iguchi. Guchi salon. Haya wabate. Wabata. Haya wamaguchi. Maguchi audu. Sikatika kuroba ikatobuda nema ako. 2,000 plus. Nema ako mabanzo ndikuenda kupanja after Gucci. But you would find kuti no that guy Nana Towers vanofana kupindirana pachawo because the baboons of the same age they fight together. Do you mean literally? No, I mean it's a saying. It's like birds of the same feathers, they flock together. Saka even Nana Towers vari kuma levels avo. Of course Towers ari pamusoro pake but zvinomeka sense vakapindura neko. Yeah, Towers ndevenyu Prophet but mufrezi ramaita ningi statement kuti baboons of the same age. Munyanza zari not birds of the same feathers. Oh, besatima. Aiwa, I didn't mean that. I didn't mean that. No, I mean like it's a saying. It's like baboons of the same age they fight together. Sandosa kamsina kupindura malote paika kukoporai. Malota kukoporai makarona. Akatichi. Akakupedzai. Serious? Auti twana passion Java ndo tumwe tunoda kumiswa tuya. Serious? Antinoda kubatwa ka
No, prawn. I know the girl. Akaita video kuti chiyo. Akukangano, but I know the girl. Anzoni mimi Akaita video mwachirwa zvinyadzi. Pane akatonisendera and stuff. But aiti Junior Spraga chichi makubatirana Junior Spraga padenga muzive mangoma imimi anapasha Java imimi ndimotouraya mangoma. Baba ndine video ne 10 million views pa YouTube ye music. Saka tinouraya mangoma papi. Aiwa iye ari kuti maloti ari kuti mimi nemuchitenga maviews. Ansikana ntenga maviews mukuuraya algorithm. No, this is what people don't know, especially in Africa. Ukatora $2,000 ukaisa pa Google Ads. Google Ads inopusha your video. Ukaisa pa Facebook Ads inopusha. So you see my numbers iti ofunga kuti kutenga kwane kwaitara ndikwayo kwekuisa manamba fake. Ukadaro YouTube inokustrike kana kutora account. And we can't risk our account for that. You put your card pa Google Ads, Facebook Ads and stuff. But ine ndatombobvunza ine kuti zvone nyaya yekutenga YouTube inombotichipa nyaya wangu ndaitenga maviews anditi. Ini mavideo angu inina ndenchiparidza ndaingoisa kama namba zacho paangu. Ini mavideos angu hatomboendera ne-SM Music. Asvika napakota. So why would I not put my fake views pangu? Ndochinoisa pana Rocky kana ango patani kana Junior Spraga wacho. Why would I do that? As makaona say response song wawa. Isu song we are privileged kuti isu song takaiteerera before. Vanhu vasati vaiteerera tikatona kuti song iyi hit. Handiti? No, inini music industry ndakasira Boss Lashana is the one running all those stuff and stuff like that. Is he doing a good job? I think so. I would think so. Especially September, October, my songs are kubudiswa market chavaro baba. That I would promise you. Munovharira vanhu. Aiwa kwetovharira vanhu kuti market yacho vanhu varipoona kwagona vanobuditsawo zvanobuditsa and stuff. But Prophet pamusanyatsoansa zvakanaka ini. Wongu yeye hatichadi kuti murambe mweya muchiti nyenyenyenyenyenye nezvekutako but mufana kuwedzera to feel hamufana kunyarara chero pasocial media pachia no to feel manje ka Prophet ameno pamwe ndo maonera toita. Prophet mari vanayo. Chaiyo yatakatoona isusu ndofunga mukuona kana venue yatiri kuitira aiwa mune makadona zvekuenda pamusoro pewakadona maiza abandapera anmona aiwa inini nyaya yekupera ndoyada yazonzwisisa panapa wai mukuti mapera imimi ndarambwa nemukadzi ndainichengeta saasina na sent. Aiwa Prophet vanhu theory inenge iri mastreets yacharamba tichingotaura all the time ndeyekuti pesi racho harichakipipa muzani muzimbabwe mautange masina dzimwe mbinga ana boss tumelo waro but kuna chivayo kuna Scott Kenneth ndo true chete watiri kuziva true chete but zvonakidza mbinga dzakawanda pachimbobudikira mumwe mbinga yadeyo passion mfaka passion ndine noise mdara ndikachida kuti manyere makula down ndine noise mdara was content chachayo isusu but wangu unopezera kupenga wamboona uli 10 ero mdara tikuti content yembinga Prophet ndinazoziya but ndakabona ndikwaola baba nanzura tsitsi madamu wake unoza but ine zvaninganyarara anenge duro something uliteni utakaita uchivaa bigiro doro nziri yabhi yakaramba ka nzari yabhi yakatoita mutadzo aiwa Prophet wasuda kudzoka patuda nyaya yedu taura iti yafyambuda pati kutaura ndepekuti content yembinga ndecontent yekusplasha mari ndo content yamaita mostly of course mavideo yenyu ainakidza even yangoti siri kutaura zvemari chichi pamosvika mumati ndini hangu namuka ndiri palambo yangu mamafura yazai madai mamati levels aripi mamati levels uya levels baba kana ungopa mageto yuti mari haatazisuwa ka mupenyu panochikurawo ndakabanaro kudhara aiwa matakadya kare ka anonyaradza mwana futi but apart kuti ndapera ndakurawo man
pamataura nyaya yematakaitika kare pane mupano mufana kumbopromotawo mubva kana muchida kuzopera mopera zvenyu anonzi aisi akarova lirikiro notanzi matakaitika kare anodyiwa futi ndopi mfana panonzi aisi so akaipa mbana no andichatombori pasocial media ndiri backdated akaipa mbana anobva nepa chocolate city pa Heathcliff anoimba pabroad extension anoimba muzimbabwe hamuna hip hop artist anokunda mufana kubva una Holy 10 Volts JT Baga ndiana no mwana Sani ana ndiana no mwana anoimba alright anyone anoimba hip hop muzimbabwe vanokunda Ice akamangasa kuti hobvu ndini ndakatenga bati vanotopakura goko kuchechi vari kuenda asi vakaita tuna muroko piano isina vhosho haramu isina bhoko rega nditaure ngano ndikudze kusiyana mwadiwo ndemabacking vocalist matigone kuimba mamasong achete ndo atogona but hamana zvechokwadi social media inonaka ndenichitodawo dzokai prophet but mandikudze chokwadi ndanoziva chokwadi pamberi pezimbabwe kamera yangu ndevi yakandasai hamainze chokwadi mampenge magirasi tira chokwadi kedatonasitora chokwadi the only way yangu yekuti ndidzoke pasocial media ndofana kurwa naweakness pandakarwa naweakness zvinonakidza zimbabwe but pane pazvinonobondera ini naweakness pane patowirirana pane patonzwisisana ka hataure tese like every day and stuff totaura when it's needed but pane pazvinonoramba panoramba kuti muri poedza mudara but aiwa ndima kuinterpret but ini ndomurespecta ndomunhu mukuru and is doing much for Zimbabwe ini ndofana kuya nchinorova kopo weakness and anotoroveka zvekumurovesa kopo zvakawanda ukonzera ndaenda kamuti after 3 days nomuti gundi nayo mari tinongorowana kopo iringe low boys baba kurwaka ini ndagara ndine mageto ese asina mota vaimbi vese asiri kupiwa vese vanenge vaturused kwangu saka kudhara ndakawina ukonzera ndikawina kudhara but kuti ndirwe naika azviti ndakabata mastreets right now saka kuti ndiwe mastreets ndikufanira kuya unomabata saka ndo yatofight saka azviite boss kana maipanana kopo na Jinimbi mungatadzere ngopanana na weakness na Jinimbi pane pataisasonosvika ndebabu na weakness pane patinonosvika tese paboizira mudhara handizive zvamakutaurira but ndiri kuitika weakness pane pandomurespectira kuti ari apa pane apa neapa neapa iye anokurespecta iwe of course 100%. Saka kuti ndite anything azviite number 1 ndo respecta mari yake ndo respectawo zita rake ndo respecta zvakutora mageto ita ndo respectawo zvaanobelieve about Zimbabwe nezvaanosupport about Zimbabwe saka kuti ndiuye ndinomuti koboka ndo panonondoomera pagame rake hamuna zvekumuataka nazvo because ndine hobho zvekumuataka nazvo aiwa ndiri freestyle apa kobora izvezvo kaunzi nomax gezedi go achatotsva aindarwa munhu wese ana Mike Chimombe mairona wese aiwa besides zvekukoporana nevanhu ndepinda mudanga uyipinda mudanga mana buri pinda mudanga ndepinda mudanga ndamo ndora manjidi prophet imi mune zvimwe zvamai kuti mangosvika na pazimex mangosira mageto youth mari easy kana kuti kuti mavideo mchingopa vanhu mari easy kuwai izvi mari isi kupiwa boss you don't need kupa vanhu tomboti aqua price yeaqua 9000 mukapa mageto youth 100 ka akawanda baba munosira mjiri ndezvandikuti hangu ronde yacho ndendakawina dhara but it's not necessary because prophet asina manotsi mazvano guys zigona spark kufamba nemota dzakaiswa face yapassion tikupisa aiwa haizvidiki zvibanenzi ukunzwisa zvandikutaura mungozvionenda kusisina team twabama but ukunzwisa ndara hai brand era rakatonyora but ukunzwisa rezvandikutaura weakness ndikamukobora mastreets akutonakidza vanhu vatone chekumukira vachiita ndo zvatiri kuda but azviite number 1 ka ndimukoma chimboita for the good of the nation ndomurespecta walikupa escort azvitoite futi because pane patinozongonorespectana so ani kuti ngona chi boys dzamudhara wese ndo chikomo chatoziya tese mudhara munangagwa kuni ana mudhara mungani mukatakuti mudhara taita number 1 mune madhara mangani president atomboziye zvesocial media but kuti mese muri wafanwa wamudhara anomugona katakuti president because vamwese ava madhara bane aiwa pana madhara pane mudhara fusto exactly vamwese wakoma ndana mukoma aiwa vamwese ndana mukoma aiwa president iji ndo mudhara pakati pewakuru pana mukuru alright vision 2030 mukusapota 100%.
100%. But pane patineka question akateni tinzwa mumapato ninawo inyaya iyoyi. Hapana question wamabato. Bato reZANU-PF rakabatana i1. Makazorijoina remi. Ndangogara ndakuzvarwa muZANU-PF ine. Handinidi unotsvaga kadhi unzi ndamuZANU-PF. Ndaifuga kumbezi reZANU-PF nchikura. Makadhi eyelo aya eZANU-PF aisvikira pamba pedu kuti tisai distributor chitungisa yese isusu. Munharaunda akati PCO muZimbabwe. Munharaunda yaifamba naMugabe. Saka ndonzi ndakunojoina ZANU-PF nhasi hazvimake sense. I was born there. Pane chinhu wani chete chandozokubika kudarika zvese. Mpinga dzaitikira ZANU-PF musaga baba. Vanhu vanotya. Ndakazvona kuti Prophet Passion Java ndiye munhu akatanga kuya achiti ini ndikumira nani napresident idi. Mudhari zvainyimakisa kunzi uri munhu weZANU-PF uri kamwana kadiki. Zvazvizvi vanhu vakuru nanokumusha. But we changed the game. And ezvizvi vanhu even mbinga dzaproud kutora kuti isusu tiriona mudhara. Aiwa Mnangagwa ndo direction yacho. Imimi chi ndiconvince kuti ndisupport Mnangagwa. Mukuru ka. Hapana mba tiri kuactor. Mukuru inzwai. Ndafunga kuti usupport. Mukuru inzwai. Kana uchida kuva successful in any country. Man visa magrasi. Any country. If you want to be successful in any given country. Number 1 unofanira kudziwisisa culture yenyika yacho. Number 2 unofanira kuziya politics dzenyika yacho. Number 3 unofanira kuziya cash flow yenyika yacho. Ukabata zviri 3 wakutenda mberi. Mnangagwa asiyana naNelson Mandela. Atori pamusoro paNelson Mandela. Pakuti Nelson Mandela anambobvira akaempower maXhosa nemazulu ake. Alright. But vanhu vese vane mabasa vari mawaiter vari chikana wakutenga mota kana imba unotora nechikwereti. Mnangagwa akauya akavhura opportunity for boys rese. Uri kunzwere. Munhu ane 18 years anogadzira mari muZimbabwe. Be it mining, be it what. Asati asvika pa 100% seZimbabwe. But ukanzwisisa politics dzemuZimbabwe kuti right now gwara raita kuti Mnangagwa asumudze munhu wese aita mari. Is the leadership of President Mnangagwa. Ukasasapota paposta mari. Uchava ingoti zvakaoma muZimbabwe mazimota ari kufambesa. Imbavha unofa uchingoti vanhu vari kuba. Ta BP. Haungoti muri mbinga ine mamuziri mbinga ka. Maunjva manzi go and see Victor. Zvamataura zvimeko go and see Victor. Ndo panotangira hondo yacho. Ndakutaura kuti nini Saka manzi go and see Victor munemba togumbuka. No ndo respect okino. Even I want to kuda mumota but akandi go and see Victor ndonotora mota. Don't kuti ndoita senayo zvangu but I respect ukina zvoda. Bozi wiki vari kupa vanhu mota kusvika palevel yekuti Scott akatopiwa. It's a gift man. Kupiwa mota kusikushoro. Kusikushoro. I know kuti kusikushoro. Chief J unoziya. Wakambona mafama Chief J? Wakambona ma-safe station now? Wakambona ma-business anoza ane mari singete. Kupiwa mota hakusikunzi vashorwa. No, hakusikunzi. Kuti appreciate kwanza I'm giving you a gift. Exactly. Chief J. But point yangu ni Prophet ndekudayo. Ndekuti mari Scott ane mari kudarika weekend. But akapiwa Bentley. Vanonzana billionaire vanonzana. Vatagwire. Vane mari avatova yana weekend change. But vakapiwa ngwani mota. It's to appreciate. It's a gift. Asiba kunzi Scott na weekend. Ane mari ndiana. Aiwa zvachitomba kombeka Scott ane mari. Ndodziziya mari dzawo esarito. Scott ane mari. Scott hangokwanisa unoziva zvinoitika panyaya idzi maimbotaura isikope dangotaura chokwadi. Unoziva kuti midzimu inonzi midzimu here Manchester ndizvo. Manchester ndo mudzimu. Manchester anenge akatarisa so uchibata mari achinyemwerera achiti muzukuru wedu mwana wekwedu zvaita iye dzinza rapfuma kunze obva wanotengera DJ Towers mota unodzima kuti akuita seko No. Because mudzimenge achiti tete wako wari kumusha wavakirwa zidheni solensa saka Scott haadi kuti vadzima wako vati kumusha. But Towers akaitwa pero
Ukunze squad anenge achifadza wadzimu wake akanobatsira tete wake ari kubhoyera uko oenda anobatsira sekuru wake uko oenda anowaka guwa ratete guru rakafawo kudhara 19 gocha nembo 1 but we can only give to giving. That is undeniable. Ndambomudza kuti ame giver apa nanoti apa tarowa. That guy ari kumberi vamakandi vakazvigone zvinoitwa nawikini unozere havazvigone hazviitike zvazvia that guy is the most gifted and talented when it comes to giving. Unozara makandi wane mapastor mangani akawanda handiudza ndakubata upapo bata chokwadi wakamboona boots nenge yakapfekwa napastor kuferio wakamboona chikwade pane dzabudisa mabinoculars momwe dzedzi wakaona shete zadzakapfekereyo vamakandiwa vamakandiwa ka havasi boss is a leader ukunzwa boss ndiye anopopotera kuti pfeka bhutsa kanaka leader anokurakidza nzira vamakandiwa vachinja malives evanhu vakawanda. He's a leader, he's not a boss. As Wikineo is a giver. And he's a boss too. But akuchikumbira kuti on behalf of towers afuna mbwana something. Imam Jordan na squad. Ndakamisa mota 2. Mukuti chiko. No, makamupa bandurani makamupa ka before. Matakati kakare. Unenge stand na prophet Eddie Branson. Akazoiwaka. Inenge yamunyati yako. Akuda imwe mbinge nombisa from level yari. Munhu chiruma apa nongopiwa. Aiwa, ipapa tinganyeberana. Munhu chiruma apa nopiwa. Sai mungati Japreza asi kushandere zvari kuita zvi. So mukuti Japreza apani chinongonzwa favor kumana. Pani nongonzwa favor ochongoti wingi didi angokoperwa manotes kuna Japreza. Sometimes kupusa mvangera ndakaparidza kupusa inobhadhara. Do you know that the pride is expensive but humility is for free? Saka mukuti wingiti hambo papi mati wingiti ndakomberawo notes from Japreza pamatara nayo humility sikatension in context ndo zvandikutaura kuti ari hambo papi mukutobvunza dada hambo papi mudedza uye kambotaura neni hambo ndini ndauya panapa but Japreza asati hamboyo panapa imi muri hambo imi makambomaprochereja taura chokwadi hatichiri kuapproach takaapproacha manager wingi makamuapproach wingi takamuapproacha muInstagram tikanzi blessed Magafa isusu sine zviwindi baba isusu makamblese Magafa chi tichazodzoka tapiwa namba dzamanager tapiwa namba dzamanager you see ndopandiri kuti pride inodhura asi humbleness it's for free. What's your secret to humility? Because it's humanity. Yeah, something like that. Mukuruka inonona ndine munhu wese haina ndishore munhu haini ndo power rangu zvangu even ndakanzi ndabata billion handishore munhu timu yangu yekumbare inondiziva ndosvika ndichitochila netimu yangu ichitongiza same naenda kwamutare same Bulawayo same ena handina basa kuti una mari undone mari ndokusiyana kwangu nembingeko ndochila nemunhu wese ndotokushita nemunhu wese handizongolaza angu munhu wese but kuchila nemageto youths munochila and even zvamakaitira mageto youths bva pamatanga kubudikira paspace aiwa baba unoziva kuti Enzo Aisha pandakambata anga asina na birth anga na birth asina chitupa anga na passport asina pekugara angopatana the same ungasina kuti birth team yandakabatsira yakawandisa nini the giving side yangu handitaura rangu magroceries andotengera vanhu magonyetsi mangana munoziva mandoendesera vanhu I do donations. I just don't post my donations but donation chitungu izi munozoifavor ndokumba kana maambulance aya kumba ndakapotsa ndafa ndazviuraya nini ndiri grade 6 ndarangu adzinga imbwa dzanga ndababa den ndobva ndanwa jiki manesa chitungu zanoiza nyamba ndanwa jiki ndakanoponera pachitungiza hospital chirapwa namudaro ashashiwa obadaya ndandafa kutofa chaiyo andaponera ipapo wese ambulance yakazondira pati denga sina kuya chichaitika obva wanzonda kusina maambulance andongotenga maambulance angu ndakazorwaka akanomhanya pabridge paipa akanonyamura iye muri kushanda nashashiwa no
handikuona maseko zake mubatikira zimwe ndaona mamuri kulonji takuona mtoona kuti majaivi muri mese nashashira hamusoda kukambura neni nababa wake tine patinosangana sababa wake andisikumbira about 2-3 years ago andikumbira kuti ambatsire music area and stuff like now ndakamba feature nangwere featuring Shashiro robuda next month and stuff riri sei ish mawana but kumpa feature kakuti mukumpusha chichi of course mune muchiitira favor baba wacho but hamuzodire kukambura unoziva kuti grade randakazoiswa namwari heish pala zvekushaka ndakasiya kani pandakatanga kudzokera kuchechi paya pandakadzokera kuna mwari ndichatywa prophet mutauro anoenda zvekushaka ndakasiya ndange zvinhu zviri easy kwazvizi munoziva kuti prophet Eddie Branson pakambofamba nyaya dzekukambura dzai vakatombostepa down paipa vana vanhu vavataka pasocial media prophet Eddie mamazita anonetsa vaprophet Eddie evangelist muparinga waEdgar upa list revanhu vari kunzi vari kukambura vatobuda muH metro no I've been with muparinga havakamburi handisana mumwana one day achita zvemabhebhi munoti nemouth wake yavanayo pastage moti muinbox yechimoko vakatadze wakamboona ganda ramuparinga reface rinokuratidza kuti munhu atenondo zvemabhebhi unosaka na munhu akuti amabhebhi andanga kupoda andanga kugadzira tsiedzi muno chirume anoti awendo mabhebhi I'm telling you aukana maasa zvimarasta izvakuroha zvimakatikati munyingirikini machodhaiwadhaiwa mablack that even ari murume unoti uyu ari kuroha vamuparinga vangofa panyama munhu anoramira kuparidza Jesu ndimunonyatsoandastanda makembe emuzimbabwe kuchechi iwo vamuparinga vakajoina UFI alright ini mandikuudza chokwadi ndionenge muparinga akarasika ipapo number 2 ndionenge vamakandiwa futi vakarasika ipapo in what sense ndini ndikufunga nepfungwa dzangu ndokunzwa kuti handisi kuti ndizvo mumafungiro angu ndokunzwa kuti vamakandiwa vaifanira unoita mwana waChiweshi of course vakabudira mumaoko aChiweshi handikuti ndo munhu waifanira kuti baba vangu aivatsidzira of course vaisazosvika level ravasvika nhasi and vaisazova international vaisazoitawo zvavakaitwa naProphet Boateng zvaizvo vaisazova that level big pandofungidzira kuti pamutemo chaimo muvhangeri amana kuenda une muvhangeri saka kuti vamuparinga vanzi vaenda mumaoko maProphet Makandiwa muvhangeri anona muprofita andonenge both an evangelist and a prophet but at the same time manje kuti wakamboenda kuna Prophet Angel vakakutora mustreets vakakugeza ukatomborwa masutu ukatanga uchena vachikuflyisa kuCape Town uchita se mukuwirirana sababa anditi Makandiwa Angel mafriends even vanhu vasingazvione kuti vanhu vanotamba wese vanototamba wese vanhu obva una uyu uchienda kuna uyu obva kutambira andonenge pakabhaizika apa mwanotanga wati ndomutambira Angel akeche my feelings I know ndorapa mwanenge ndomutambira vanenge wabvunza ndomutambira wabvunza atambira zvozofanira kuti iwo kabhebhi rako iwo ukarovhara nasosiyana newo chazva zviri peaceful rovhara enda una uyo obva akuvhunza ndotambira iwo unotich takatombokambura akaroora munhu anorohwa padheri but ukunzere point iripo aiwa noti kwaari same scenario yakafana neyo but ndo pane point yangu papo pane zvimwe zvinhu zvisingangoitewo munhu azodzingwa ake muchechi apinda muFI ka but kuzonzi mwana wamudhara kwa street recheziva kuti mwana uyu ndiwani no zvakafanana nemi Prophet manga muri mwana waProphet Angel ndichitobva kuna Prophet ndakaenda kuna Pro Makandiwa animona ndaitopinda mubedroom mawo Makandiwa tichitotaura nyaya ndichitodzidziswa semwana wakunzvera in which I appreciate that was growth but pane makazondirumanzi akati pane munhu aiwa ainge siri growth because ndinobata mapoints ndechiteerera nezvaitika kwatiri sevana ka uyu tinofarisa wana but ndinge rijuta nababa kuti vakuziva kuti ano baba havasivi ndotongudzwa kuti vamakando efanira kunditora vonditicha vondidzosera kuna Angel vobva vandibatsira kutiita so
Prophet Angel mwana ari kuchema kuti vakamutadzirawo pakati sababa wamutadzi asi onewo mwana ngamanecho so ndodzosera muoko but ndakatozonoti movie iri ndarasika ndakabva ndaenda kure asi mukona ire trend Bishop no Jones ari kuAmerica uko ndakatonda ndatoita era which means maungatsogona kuita father pakapo pamaona ndikuita inini muyomo ndi Prophet Hubert Angel ine sense yekudayo wari kufadha vanhu ava kawo vachiri vadiki vasati vakura pavanozonge wakuziva paya wobva waendawo kuna Prophet atengerwa mota naProphet Angel enda unovatsvaga autaura dama masanzi ese anobikwa naProphet Angel vamakandi havaite zvechisanisani zvasi no chikuitika ndechekuti masanzi aProphet Makandiwa haasi kudefecta I remember this time wati charichi chari ana defecta ariko kwaMakandiwa ane chechi chari ane chechi kakusouth lemunomo iri kupi iripo ndakatomboenda 2022 izvezvi angambomira mbijana mwana wani waProphet Makandiwa akabondera kuita chechi aiwa chechi ana chindodzo mwana waProphet Angel akabondera hansi kwakombea but kwakombea munoziva na Makandiwa ne chechi Pinkton Emmanuel Zimadeta ne chechi yakaipa paruwa apo Joy Museba ne chechi yakaipa pa maloka wao mashona preachers vane mwe mwana ku Canada wani we Canada wakantorera point ndakatombona mwe ndindakamureza kawewe uyoya alright saka chiona vana varotobva kwamuri vachienda kwaMakandiwa imima musovana ndo introspection yokuti vana vangu varongobva vese vachienda kwaMakandiwa something might be lacking side kwangu aiwa chinoitika ndechekuti ufatherhood hwedu isusuka uri strict and uri very close vaMakandiwa vawane baba right vaMakandiwa vabatike havadaire foni aitana musangana na baba anongonzi saka forever unoramba uriko but iwo kana utoona kuti mndara wangu andomboseka amboriwa nenzara apa andombotarisawo bhebhi unoona kuti mndara ndakautauta ukona maera tinoita isusu we bring you closer because patanishandisa example yamuparinga in his own words nemuromo wake akati but akati nemuromo wake kubva pandakangoenda kuchechi kwaMakandiwa ndakabva ndatoita 50,000 nemota GT6 ye 50,000 ganda rake radi kuchinja kana nyasha dzamakandiwa dzichichinja ganda rake radi kuchinja achiri mwana achiri munyowani zvake which means anointing ari kushandisa kaitubva kuna Prophet Angel ipapo ndona kuona kuti mota yakabva vhirika rinoramba richiti mbiu nespeed yemota ino pasikuonekwa na evangelist Mpare kuti nyasha dziri kushanda so far nedza Prophet Hubert Angel obvious saka but vamakandiwa ndi unyebera kumberi ipapa ndi unyebangu ndambowakobora mazuva ndakazoona ndikakumbura rekerero chibaba ndiramba but ndikuonenga apa pakabhaizika angavabatsire mwana ngavatomufadheka adzokera na baba wako apa kabhaizika vose vana vanomboitawo bitterness na baba wako zvinoitika zvazvo but kuzotorawo mwana webhoru wako muri maneighbors so hazviti ndangari mwana kana walukawo wekusouth uko abo no mwana ndeyakauya ka nekuti atouya ka akandochinja baba by that same logic Prophet vafanira kuzoserwa kuna Prophet Hubert Angel na Bishop Noel Jones Bishop Noel Jones atozive Prophet Angel ndosika ndakaenda kure ngo ndakaona ndega ndakakura pana ndichazongodzokera uko waibata but uzobva kwana Makandi wacho ndakudzokera uko zvachasekudaweni kuti I think vanhu kana munhu achiri kuda kufadza like zvandataura zve andikuona pane mwana kane chipo chekuti anotogona kutodhira zvakanaka nemaprimary so kuti mumwe wacho anogonawo kudhira nesekondary saka I think pane pakaoma pacho pekutanga apa ndo mwana ega andozvinzwa kuti ndega ndinofanira kuenda kuna baba wangu na Hubert Angel ndonofadzwa ikoko ndingachinge ndazokura ndakuziyawo ndozoenda kunani then Prophet ipapa pamafather nemason Prophet Makandiwa yaitira nyaya yekuti pane kabhidhiri kari kuitwa nemafather kekuti father anouya ndikauya kwamuri ndini ndodata son wenyu but ndikudawo chipo fanike chenyu munondondileya mahands but munondibhadharisa kamari kasubscription fee kana ka 5,000 kana ka 6,000 then madaro mandipa chipo imimi ndezvekunyemba vanyemba aiwa zvidaro hakuna zvakadaro arizanapedza but hakuna zvakadaro bhaibheri rinototi Simeon acho achiti ndokupai mari mundipewo power zvakanzi naPeter aiwa aritengeseke but zvikuitika hakuna Prophet pamunoita maconference aya munoti prophetic wati yekuti toda kuticha yekuprofita anenge ari to impart kana tikuticha maprinciples ekuti Elisha uya ukorobhe pasi uya utsvaire of course kana kubitsa mari bhadhara chegumi
maprinciples aMwari ekuti Joshua achazotanga kuprofita because Moses amuisa se amupo anointing yaanayo because angaseva asisi kuchajwa asisi kubhadhariswa izvo maprinciples aMwari ekuti Elisha anga ari amabhera waElijah ndio zviri kwa zvekuti unotengeserwa gift aya chiguvha zakuna zvakadaro but nyaya yemukomana yakutaura mani hanzoni unototengeserwa ndika watengeserwa iwe wandika kwobva kwanobhadharwa vanhu vanozouya futi kuchechi kwako wachita unge zvawabhadhara zvaakushanda yaitiwa mukuru mazana kutsvaka mahitse paindaneti akuna zvakadaro wangu mukuru vanogona kumira vachiti nyika ndeyeseko ndeyestraight ka hakusi kuti vanenge vachitoreva zvanenge vachitaura vanenge vangotsvaga online presence waita but tiri papapo dati munzwe zigu danoitoro senyaya yeflat timonzwe sani kuti baba waiti zvoni ndeyeflat timbotitsanangurire manzwisisa makaita maseremoni baba wachitaura chomhara chaamerica chitsanangurirewo pano pangumbe kuti kandi baba rinongoita online presence mwakumomeserwa no handisikometserwa but ndiri kuti prophet handiti munhu webhaibheri at the same time prophet muri munhu wescience in the sense yekuti bhaibheri mune nyika yesekolat there is an bhaibheri rinototaura kuti mapreachers ngaparidze bhaibheri amana kwete science ndakakota mascripture zvichinzi I saw angels standing on the four corners of the earth haina makona kana iri around ukaona bhaibheri chiti four corners it actually mean kuti yanga kamira mwe kona imwe kona saka pari kunzi Jesus is the chief cornerstone motaura kuti ikona bhaibheri ari translatewa kumana rinointerpretwa bhaibheri rinointerpretwa asakayamwisa ini ndikuti mukuru vari right pakuti vanonganyoto online presence no ndopanduti mazuva ano chechi panogara prophet vanhu vakati ticha kuti the earth ndeyround vanotarayo kuti earth iri 4.6 billion years old but earth imimi prophet munoziva kuti it's not 4.6 billion years old no ndakaona dombo rindova ne4 billion years old kucalifornia saka genealogy iri wrong kayaya yemubhaibheri yekunzi abrahamu adamu chichi bozi yaikati data aitaure zvemamadamu asiri first man on earth adamu akatosvikawo earth futi yatoko yako ndosika mwari wakuti replenish the earth zadza nyika zvakare ndopati kuti prophet same vanhu vari kuticha kuti earth ndeyeround vanoti isu takaevolva from makudo machichi handiti but imimi munobhelievha kuti aiyo pamwe pacho hapatombodi kuti tiudzwe nevanhu tinongozvionera imi makatona ndeyeround imi munogara muri mundege usambona pluto erewo pluto handoionera kupi pluto handisi ngoonera mubhuku mungaione kuti iyo pluto inenge iri muchi inenge iri muchi inenge iri kamuspace inenge iri round inenge iri round ngatipazijambe baba vanenge vachingotsvaga online presence hakusi kuti vari kunyeba kuti vari kutadza kana kuti vari kuexplaina zvisiri kungotiwo ndione on presence you have to be controversial kuti unge uri pasocial media ukabuda uchiti if you go to heaven and you don't see me you have gone to hell hazisi kureva izvozvo it's an expression yongoti inini semunhu waMwari ndine nyasha dzekuti Mwari achandisa kudenga ndagamuchira Jesu saka vanenge vari right but vanotsvaga kamutauriro kekuti ipinde pasocial media alright tombobva kugospel hondenyu nagezo yaya papi geza ndo mudhara woveti hatina hondezi ndokuonei pasocial media muchimufamba chaizo aiwa uya ndibloga techingoita zvedu zvechiyouth mudhara wechikuru akada uyouth iwona anomupfeka ake camouflage but anga achida chiuyouth mudhara wepasocial media ukabvisa social media ndiani geza but izvezvi munhu wese is made by social media aiwa munangagwa social media asi ariko chiwenga ariko tagwire ariko mutsvangwa ariko nomuzere mutsvangwa you see mai opa muchinguri variko haitezve social media apa ndari munhu ada kusimuka izvezvi ava vanhu vakasimuka kudhara kawa munhu ada kusimuka izvezvi pasina social media it can be practically impossible for you to simuka zviri very possible but zviri difficult zviri very possible but difficult
ndiani unoziva akasimuka pasina social media zvizvo aiwadi kuti zvoniwa winge ndiani anoita zve-social media handani mufano wake anomupostere anonzi but iye anoita zve-social media kana page yake nemusoro kana page rake remusoro harina musoro 4 but anori inenge iri compliment nedhisi zvakazvakandizvo zvakabikiswa baba but hai neunyebereka ndokukumbira kuti vanhu vamboya musi wa15 August pachechi kwaapostol java uko vambonzwawo shoko ramwari richifamba noumaro uchifamba ayo mere mukadzi wangu wakufona hello Spags. I miss you too, but I'm on an interview right now. Okay, love you. munenge musiri kufonwa nensvinzva here prophet Mchinja. Ndakasiya zvechi-H. Ndakasiyirwa nachiwenga. Ini ndakuita zve-preaching chete. Chengwani chimasages paja anotswaburwa but anopedzwa baba. kunaito 400 zichadzoka Tikuprepare. Chinja chodhura kamudara. Mavana saka 2 million pasaidi. To correct my mistakes. 2 million is overpriced there Ukabhasa anhu ese uba kwese uku imari yemabhasi chete 1000 per bus mari 1000 per bus kana muchibva kugoko munosvika munoda mari mambva Victoria Falls munoda mari ona makabirwa 1000 per bus kubva kuVictoria Falls calculator no calculator kaona anopinda mubhazi varangari inoita $20 kubva Vic Falls uya Harare kwakudzokera i20 futi veda 40 Fort ko chikafu chaunowapa wacho kachikafu kaota kuisoma takubvisa mabhazi ndo bhazi racho nongweri package ona ndandangoita gross yekuti bhazi kuti risimuke munhu auye then munotakura mabhazi chanenge ari mangani mabhazi afana kutombofura 1000 saka inenge iri mari kana 3000 1000 times 1000 ime 1 million tara mabhazi chete mabhazi ndo anodhura wabhadhara macoordinators but mabhazi ndo anodhura stereka ko vanhu vachanotsvaga vanhu nechikafu chavo unozviita for 2-3 months Sparks unofunga ndi mari kuhaya iyo kuhaya national sports yacho mari Sparks has been an active participant tikuziziya kuti zvinobudisa mari but 2 million 2 million yawanda ko police nembada mari muchikora tiona diki ko police inenge singaitire chikopo ayo zvinobhadhara unobhadhara each police anenge aripo unobhadhara unobhadhara baba aiwa tisati avhara prophet ambulance mari tisati avhara pamakauya nechikopokopo paipe mamine Mike Chimombe your friend my best friend in Zimbabwe prophet achiri best friend inyene obvious anzwa yokuringwa achiti mamurasa mumwe wenyu mangomusiya musimbomuvhizitira. That's what I'm saying. People don't really know my life, what I'm doing these days. Do you know, okay, how often do I get into Zimbabwe per week? Many times. Per week, no, I'm Zimbabwe ka 2 kana ka 3. Unless I don't know America, ndotsoka ndopinda ka 1. Ndenchiona. Saka kwedu chichikunetsa. Mukudere prophet ndapera man. But after ningitenda papanjava bozi mapindira nda prophet show muZimbabwe nekubuda ka ideuzangu munhu chiti omanaka baba patinopedza gore paya pachita samaflights angu ese last year only was over 600,000. Do you know kuti kubva enda paGoogle tarisa I'm not sure na surprise mari Emirates first class kubva kuAmerica kuenda kuZimbabwe nokudzokera that's 33,000. That's my normal price at flight from America to Cheka, Emirates. Kana katoona cheapest 24,000, 26,000. zvinonzwisa hasha Try. Utsvaga kamana, tikukura kati utsvaga. mashoko enye upedzera prophet. Ndida kutaudza vanhu kuti I think nguva yekurira yakapfuura. Vanhu vanga vachifocusa mukukura. Pane zvinhu zvamunoona kutaura vanhu kuti murire but zvizodzokera mangwana saka vanhu vangokura amunopikira kupisa ichi andikuna wakapikira kupisa ahoyi unoramba chingopisa chete kusvika hakuna munhu anopisa svikafe wiki achapera mamanje
hakuna munhu anopisa zvikafe. Tikunopakata zvedive kuti wiki yachapera mama ndova nemari paintro. No, even makadaro you will never think I'm attacking him because he knows I will never attack him. But point iripo ndengoti ka even Bible inodaro hakuna munhu anorira svika afe. Ini ndakatori rongo yangu ndakanakirwa ngo yangu ndakatori lablushula zvikatopera handiti iyo ndakurira muchechi. Hakuna utsvake one Zimbabwean and anyone kana muno muAfrica ane TikTok inopisa seyangu on numbers. Ndikunongera zvechechete ngoposta chechete nditorira muchechi seko racho vanhu vachidona nesimba raMwari ndichitoposta zvinhu zvitoita zvichitoenda and stuff like that. So you'd find that the greatest thing you can ever do in life is to fulfill your purpose. Everybody has a job, but you also have a work God sent you to do. Kana riri kurowa nezvibhakera, kana riri karate, kana riri tennis, kana riri hockey, whatever it is, kana iri journalism, do that to your maximum. Bible note, whatever you find your hand to do, do it with all your might, because there's no second chance in the grave. Saka vanhu vese vari kutoona nevari kutaseka vanhu vaone zvekuita. Hakuna chinonzi anzi Zimbabwe hakuna mabasa, ndezvekunyeba unoza. Wisdom dziripo. Zimbabwe hakuna mabasa, ndezvekunyeba unoza. Because mabasa erima akurwa muZimbabwe. Mabasa erima eibasa. Inini chandakaona muZimbabwe ndiyoti basa kazhinji kacho munofanira kuzvicreate. Environment, because inini ndakanogara kuSouth ka. But pana ndiri munomu ndaita zvefurniture ka. It was easy for me to set up a furniture company and start running. Joza baba ndakatraya baba. Ndozvanachiudza kuti ana Nelson Mandela naThabo Mbeki asvike level rawamunangako. Because vanhu vaya vakangoti kuti varungu varamba chingoti vari kuita. System ngoramba dziriwo. But wamunangako wakakupa more opportunities man. Tendaiwo man. Ndama opportunities aripo izvezvo. Munomu. Mining 4. Because this is my opportunity. Farming. A podcast 4. Mining 4. Farming. But nyaya ipa resources ekutanga zvinhu zvikaizvo. Explain. Ngotora piko ndoti ndaumaina. What one pekuyo pacho. Pekumaina pacho number 1. Number 2 zvekumainisa zvacho. Inotsvaka license ungoita zvehuni. License inoda. Inoita zvehuni zvoda mari kutanga kutema huni. License inoda grant profit. Kutema huni? No. Azotema huni. Tatimboite zvehuni first kandi kuda kusumuka. Tengesa madomasi. Unenzo sumuka. Madomasi. Mukuru. Ndasanga notora license. Aiwa. Pambara apa pakatomira. Izvezvi vakatomira matrack. Mukuru. Ukaona nemari yekuti usimuke nemadomasi. Mari yekwana usimuka nyangwe uri kumaina. Mukuru ende kufa munotora mapotatoes. Muona kuti munorwa double pambara. Ndongosvika chitongotora cheni. Ini zvokuudzwa nzanzi madomasi anosimudza zvazviri zvonyeba. Ini ndema kumamhomes. Changu andoko akatosumukira. Ini ndema kumamhomes but 10%. Ndema kumamhomes atakangokuresa chingotengesa musika madomasi aya. Vanga usina plan baba vaita mudomasi uchengeta vana. Tikutaura kunohodha kumbaro. Ukumusha koyoisa pambare vanozotengesera pamusika acho. Ukaona kuti mari yekudare kuti unosimudzwa nemapotatoes kana nemayo nyangwe mari iyo dai wakaisa kana kufurniture isimuka kana dai wakaisa kufarming kuti utori nestart usumuna kutsvaka maopportunity. CV rangu ndichipedza pada wafonera madam waunditsvaka. Enzwai CV rangu. Maubelivisa mafanzi waona madam chirimesa. CV rangu ira. CV rangu. Ndakatengesa mutsvairo ini. Matengesa mutsvairo. Makatengesa imbuka. Ndaiba imbuka. Of Of course ndaiba ndonozitengesa. Aproveri wavhura live wafara. Pane zvimapicture. Wavhura picture. But inzwaika. Ndakatengesa mutsvairo. Taingonotora mutsvairo mubani. Torwa nepasi. Sungikira torasa pamusoro pemutakutsiga takutengesa. Tikabva ipapo ndakatengesa maramba. Kwakanaya tangoenda tonobata maramba tienda pamabhava apa totengesa maramba. Ndakambotengesa mandume akadzi narume nematracksuit mazuva aya ekuBotswana emilangeni aya ndakatengesa milangeni. Tikabva ipapo ndambokiyakiya zvokuitira zvepabhoda. But tikabva ipapo ndakagadzira makendo anzi totapiro macandy floss. Taenda kumunonzi kumayambara tonotema mabambus toritsiga zibambu mabambu aya tosvika nawo kumba totanga maslice atatu stick
totati hai chimeshinja ichi totatienda pamashowground paya panofana shop apa totanga kutomona tichitengesa macandy flow tichitobika life ichitokura kusvika patazosvika pana zvakusimudza kuzoti ndizosvika panapa ndingasimudzwe nechinhu That says the Lord. Ndoyotsimudzai. of course chechi inobhadhara vamakandiwo akabva kumuzarabano vasina kana chiri vakaonda pavaita ngeshamu vatarise izvezvo vavada zidhenravo rere ndizvezvika ndoti richesi profeti saka akona rwadari angel ane mari mundara ndani mane dini rere ane dini rere angel ane mari worldwide aiwa vamakandi is a local best samuvavakombeya vanhu ava vari tuya angel akaenda UK anozadza imbomutsanangurira angel angel akaenda kuamerica New York anozadza akaenda kuindia anozadza akaenda kuaustralia anozadza nevarungu kwete nemazimba makandiwa magaya but vanoti vakaenda kuzambia vanovachiwaneshonadati magaya namakandiwa akaenda kusouth Africa mabhazi anenge adaya pabhodha vanopayachena achirwa neshona mujobek ukunzwera angel anorwa neenglish kuasia kuaustralia hanzi kuti ndi mukuru wawari ndingoti chibaba musazomudzikisire anozanyomurerutsa manje bcause asi kuziva zvaitika pazambia pa weekend iyoyi amunaona zambia ere ndorakizere zambia andakaiona but I've been part of organizing my but zvemuno mulocal makandiwa ana competition mina ndikuudze hanzi inzwaunze charity begins at home my guy home yaangel ichi inoika zimbabwe aiwa UK munazadza UK mundaraunda ndamba naye nemabhunu chazvakanaka ndezveni mamanje anaprofita makandiwa arita asi macrusade ngavatraye kubuda muzimbabwe toti vari pa-UK baba tombomanifesta power mavazara mazimba mda ndandikudze line up baba goti vakazofa Bishop Tudor Bismarck Prophet Angel Prophet Passion zvapera line up yenyinde tutara kunze kwenyika tipe vamwe kunze kwenyika pane mari ndivana mupaka kugona kunze kwenyika kuti kunze kwenyika ndechechi ukori yakamudara aiwa ndati ndine chechi mukori yegoogle izvezvo ega enda paiu pa TikTok unoti Prophet SG uone chechi yangu yekorea mazara akaita mazhinga zakadai mazisi azviitike zvezvo malocal best machampions ndana wingi ngaanoita gigi panigeria wingi ngende malawi toekunoyantiriri baba yeye nyasha dzitori dzega hamusazokombeya vanhu vaiva zvemuno mumakando echibaba no competition handidecidire anyone but makamboone anorohwa ona malawi yamagaya maputikire enge kaita ndo pandiri kuti nzwaunze da kuti muteerere vana aparidza nechi prophets amusi munyowani pazvinizvi sparks iwe ndiwe munyowani pazvinizvi but prophet hasi munyowani pazvinizvi magaya panoenda kukenya anda kuconference imwe chete muafrica ka no ndikupa example uyu aripa example yekitwe paunoenda kukenya unoenda kuconference imwe church pane pastor anenge achikuhosta ichokwadi unenge nemapartnering unogona ngotori main act but unenge nemapartnering pastor ndo vanouya nechi nevanhu ivava ndo pandiri kukuti but kuona uchitoikirwa vanhu ivavo ukawanda kudaro ndo pandiri chii chinoita unoziva munyama wangu here nini unoziva munyama wangu here ndakarowana pasouth Africa padhuze handiana mazimba noya nendakazadza nemakeda nemavheti 4 ndakaiona ngakaza ndakaiona iyo ngakaza vheti baba ndo munyama wangu inini ndakaenda kuUK varungu ndakaenda kuAmerica ona putitsira nendakaenda New York kunde kwenyu vakachidza pamune muchi wayo muchi wakachidza andoadi yangu hawana mari aiwa andikuseka muzvepapodcast ndakutawo samakando anikuwana online presence but ini nandoparidza kuzimba zvakangoramba because inini kubva ndiri kuchikoro kuseke 2 ndingoparidza neenglish saka zvinonetsa mazimba anasorelate nani ndichitaura the idiosyncratic type of English it's difficult to zvinzwisisa. Yeah, my ministry is not that difficult to ascertain when it comes to its content and its delivery.
but magogo namasekuru epamusika anogona kuvhiringika the way I exegete the text is totally different. Exegesis. But inangu tatiri papo makandiyo akaenda pamozambique paipe anopazama anopashira. Yeah, paafrica vanogona kuona because mabhazi zvanenge akaita paroad quarter. Aiwa, but imimi you are here. Miraimone pane London ndouya mamanje. I'll show you, you'll be there to see. Ndakuona rungu. Munowaona? Ayo kwete 2 kana 10. Ndakuona makazara waro. Munowaona? Ladies and gentlemen, Prophet phone yavo vanenge vakudedzwa kwarofana kuenda. And isitotongwa nevakadzi. Prophet mutongwa nevakadzi. Nevakadzi Prophet. Topiki yemjelo ona rungu. Wana warungu. Italy. Wana warungu. Aiwa, gatsende kurika. Andidi murukira. Manotsa makamatora kuda angel. Ani murukira. One. One error. Ministry has touched countless lives around the world. When the eagle takes the snake into the air, the eagle releases the snake. Nyoka ikakwira mudenga. How did you die? Igwe inowesiya rimwepo. Yodona chinopwanywa kuti pa. Nhasi ndazongokanda po pati pasi. Yona kuti gogo anoenda ndichidasi. Sparks. Prophet ndawatotenda kuti makandiwo asikuya kuAmerica. Aiwa, Prophet anobondera. Chikaona Prophet kuna manotsaya kuna manotsaya international aya. Wala kamadzidziswa na Prophet Hubert Angel. Aicho. Awingatengera mota na. Even paringa akaenda kune. Anzitengerwa mota na Prophet Hubert. Iwo tengerwa nawo makandiwa. I don't need a car from Prophet Makandiwa. I know, you just need his grace. I know. But ngawambokuonawa unomira. Ndozo ati grace zoba dzakapiwa anonzani? Mparinga akabva apiwa fortune and 50k. Mana makutoshorawo weakness man. Grace dza weakness dzikufuta kuti Mparinga afambe nemoto. Grace dza weakness. Grace not the favor ka. Favor ya weakness. Favor ya Makandiwa ndiwo ivanomutengera. Munhu wamwari akutengere chinhu. Munhu wamwari anokupa blessing. Anokupa blessing kuti unotengerwa nechi? Blessing your manifesta moto. Yeah. Ladies and gentlemen, and with that we are out. Zico is a journalist. He comments on doctrinal matters. Whatever gives Zico $1 is what he will publish. At best, he's a journalist. He's a journalist. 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 Ladies and gentlemen, it's now 2025, and the first thing that I do is to remind you that I'm still a proud brand ambassador of Logos Solar Tech. Today, nambenda nawo kuti vano installa inonzi Zico package. Inonzi Zico package because it was first installed kumba kwangu, and it's exclusively products inema must batteries, must inverters, must what and this expect and this nyazoziva. Saka ndauya na Mr. Kechi and expect with Logos Solar Tech timbowabvunza kuti zvakamira sei. Yakamira sei package idi? So Zico package is a 3.2 kVA solar system in a just must products. So this package, it powers a 0.5 horsepower ball pump. It powers a class A fridge, power TV, you buy power my lights, energy saver lights up to 15. And then zvimwe zvese zve-entertainment, kuchaji samafoni, my laptops, Wi-Fi, zvese zvinenge zvingori ngwengwengwe. Is it affordable because Zico represent the economic class here? Very affordable. This package, yes, a fixed and supply price, it goes for 1,480. Zvese zvobva zvapera. Exactly. Alright, koma package vane mari vanenge vachinzana sei? Kana takuenda pamusoro apa, titakudawo from 5 kVA, 6.2 kVA, of which yedu isusu inotangira pa $2,400 ndo inova iyo ye 5 kVA. And then toenda pamusoro tenge takuitawo ma 10 kilowatt solar systems, of which aya anenge akuitwawo ma prices anoendera nekudesignwa kunenge kwaitwa solar system yacho. Alright, then lastly, vanoda zvekutaurirana vema-labor, vema-terms, ma-civil servant nevane ma-customized service vanokubatai here?
So kana makuda pakutwa zvema-payment plan facilities or credit facility, with just 1.5 you can have this solar system. What deposit 70% of 1.5 and then the balance we attend in 2 months obva wapedza unakirwa ako nemagetsi ako. Wanakirwa waenda. Manumbers awasiko wataura ndo ari kubuda pa screen apa. Saka as long as Zigo ari brand ambassador we logo Solartech, you get the best service as far as my solar installation and everything is concerned.